paintoriyo izvazviri kugara kugaza uko ndindakati enda unorwa mutoriro iko kwenini ndindakadaro nhamo dzangu dzingani dzandasangana nadzo panapa ndarwara kangani panapa iwe jangi wandiisa kuhospital kangani panapa iwewe ndichirwara panapa wakamuona rini panapa wapedza muona rini panapa vamwana vawanike pamatambudziko about those who care about me wanzwa kwete kuti vane basa nekuwana mabenefit vane basa neni that's the main concern ende ndaukudza chero kazi uri kubhendi kwasekalazi ndotomufonera taona kuti waita basa mwana anga aine nzara kana wakapengana kana chigara unogona kumbondirwadzaka chitonoona tawanda manje mumanyi uchomuti kalazi kumire kuti kubheka zinozobuda because achisi chingwaka kwakoningwa kuti chibheka nemanoti aya kwete zvako zvekumboenda uchita discord zvaziya vanhu kunyepera kuti uri kuimba stereki pangu pacho ndoita kuti kudza kuti iwe pane machako mani kukanganisa zvinhu